on the Gold Mafia documentary, there is a part where Zvigananda are having a conversation about the general. They called him Daft Dofo. Why? Zarabina pashoko buda panguva ine kuonekwa kunzi pa the Gold Mafia documentary vipi Constantino Chiwenga aonekwa as a daft or dofo. Panapa tinoti Lin M oya panguva ine achibvunza why was VP Constantino Chiwenga labeled as that person anonzi a daft or dofo. Zarabina mashoko buda chitsanangurwa our ne critic wezvigananda panguva ino ndorwa subscribe or like on the bell icon. Lin M anotirambira achiti why? Because he refused to be part of their dirty deals. Today, Themba Mliswa has rubber-stamped that connotation and put a seal on it by saying, General is a beggar, he is broke. We like him more for being broke like us. General was the first ZANU-PF leader of the Second Republic who has come out to condemn corruption. He called it a national threat. We say no to Zvigananda, no to ED 2030, no to Dynasty Yekomafidi, and big no to mutilation of our constitution. Viva New Zimbabwe, viva. Ashokantako na Lin M panguva ine achiti aiwa. These guys, they are trying to manipulate VP Constantino Chiwenga. Varikuona kuti vari kushayira ma allegations of corruption vari kumashaiwa. Even in the Al Jazeera documentary, VP Constantino Chiwenga was not even included. Akanga achito piwa a title yekuti a daft, someone who is dumb, munhu asikazivi kuti madeals anoitwa sei. But panguva inoi vakuona achifighta corruption industry and he is about to topple them down. Now vakuya vachiisa the blame paari vachimuti he is a beggar, munhu aidemanda kuti anoda zvakati nezvakati. Mashoko ari kuda panguva inoi ari kuya achiiswa pana VP Constantino Chiwenga. Timbotudza munoti kudii pamusoro pe-these fights ari kuitika mu the ruling party ZANU-PF. Pinda kume section medu dzamafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, hit on the bell icon.